Yes, muri Zimbabwe zitandonze simbi yebasa ndinaye happiness panapa vamwe vangarashamisika kuti anonzi happiness ndiani. Vazhinji makaona video riri kutendera remusikana akarohwa asina kupfeka chirohwa nevasikana vaviri vanonzi Tambudzai pamwechete naTanaka. Tasvika kuno kuudzumba maramba pfungwe panonzi pamuri pamashoko patiri papa ndopa anoshandira. Chatingakukuudzai ndechekuti aiwa zvakaitika asi happiness mupe happiness ingokwasa no SlyMedia TV ngoti mhoro ndiri mpenyu. Iyo mhoro ndiri mpenyu. Muri Zimbabwe ndafa. Aditi ndafa. Ndikuona giant wewe yakambokubata akakuzvuzvudza kanokukanda pasi apa. Zvazvakaoma ndika? Zvisine muri yeZimbabwe chenge chikupai nyaya izere tiri kuno kuzumba maramba pfungwe kwatauya kuzoita hurukuro tichinzwa kuti nyaya yakatangira papi ikazoperera papi asi chatingatongokuudzai ndechekuti Tambudzai mugiant uya akasungwa ari mumaoko emapurisa uyo zvakare Tanaka anove ndiye akanga achiti roorwa iyeye ndiye akasvikwa nemapurisa asipo hatisati ane umbo hwekuti akazoenda kumapurisa here kuti vakazomutora akazomutera akati chii chakazoitika asi chatingakuudzai kuti mwana akakuvara zvakaipisa. Inyasha dzaMwari kuti anga achifamba nhasi uno musoro makatezwa mastitch maruoko esaya nemakumbomo uye nekumagadzikoko kwakazvimba asi chatingangokuudzai ndechekuti vazhinji vanga vachityira kuti aiwa pane zvimwe zvinhu zvakazoitika kwaari zvakafanira kuti vanhu kuti anenge akatorohwa nekusikaridzi kwose. Aiwa totenda Mwari kuti hazvina kuzosvika saiko ikoko asi mastitch arimo mumusoro uyo zvekare maoko akazvimba mashoulders esaya akazvimba zvazvisina kumira musunzo kwamutaura panapa kuti ari kuti ndakandafa. Tokunzirai nyaya zizere fanira kusubscribe paSlyMedia TV. Zita ndonzi Sylvester Tofumana simbi yebasa reporting live from Uzumba maramba pfungwe ndina Tatenda Mapiri mazita. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.